Makadii mhuri yeZimbabwe kumativi mana ose enyika kwamungava muri. Pane chiitiko chinoshamisa chaitika munzvimbo yeChinhoyi icho chaita kuti titore mukana nenguva tifambe tinobvunza kuti chii chingava chiri kudzudza, chii chanetsa nekuti pana amai vari kuti vari kuona tsoko ichinoka pamukova pavo zuva nezuva, tsoko mhenyu ichitaura ichibvunza chikwereti. Regai ndisakuwanzirai mashoko, regai ndikuendesei pachiitiko. Amai vachipupura nemuromo wavo vari kuti ndiri kuona tsoko ichinoka pamukova asi baba samusha havasi kuiona asi noku vari kuinzwa. Regai ndikuendesei pachiitiko. Eh, makadii zvenyu? Sipedu makadiwo. Eh, ndauyawo pamusha pano eh, tine chiitiko chatanzwa chinoshamisa pari kunzi pamukova pari kuonekwa tsoko yechinoka dhoo. Eh, tauya kuti tibvunze zvizere mutitsanangurire kuti chii chiri kuita uye tsoko iri kuonekwa sei iri kuonekwa nguwai. Ichokwadi ichocho, tsoko iri kuwanika. Zvakaitika zvaingotanga iri nokubhamba. Saka zvichingodaro nekufamba nekufamba baba vabva vati regai timbofamba timbondiona kuti chii chiri kuitika. Patafambawo kwatakafamba vavati makagadzirwa nekuda kwemari yemukando. Ndandiri muraundi yemukando yandaiva ndiri. Saka ndakabirwa mari yacho yataifanirwa kuti tisheyane muna December. Zvinosekesa asi zvichisiririsa mhuri yeZimbabwe sekuona kwamuri kuita. Amai vari kutaura nemuromo wavo kuti handina kudya mari, ndakabirwa mari. Handina kudya mari, ndakabirwa mari, handina kushandisa mari. Asi vazoenderera mberi vachitaura vachiti ano chiregai ndichibuda pachena. E, mari ndakashandisa asi ndakukumbira kubatsirwa. Regai toanzwa vachitaura. Zvadaro e, zvaingonetsa noku ichinoka pamba ndichibuda panze ndichinosangana neshoko ndichibuda panze ndichinosangana neshoko noku yanoka unyari masikati unyari usiku kunyapinda mutoilet noku inonga ingoripo kusvika zvazosvika pakunetsa pakufamba nababa kuti tizonzwa kuti chii change chiri kutora nzvimbo Ndopatakazonzwa kuti vandaishanda navo mukando vane kwavakaenda, vakaenda kwasekuru kwavakaenda kunoti vanotigadzira. Alright, tsoko iri kuonekwa iri tsoko mhenyu here iri kunoka pamukova uye iri kutaura mashoko here kana kuti ingori tsoko eh, iri kuoneka sechimufananidzo ichizonyangarika zvayo? Iri kuoneka itori shoko chaiyo ichitotaura kuti ndavinga mari. Tichienda kwamuri baba, e, nyaya iri kutaurwa namai yekuti eh, vakabirwa mari yemukando e, mungatiudzawo zvipi pamusoro pekuti vari kuti vakabirwa mari yemukando uye vakagadzirwa mushure mekunge vabirwa mari uye tsoko iri kuoneka pamukova e, pamwe mungava neruzivo kuti zvechokwadi vakabirwa mari here kana kuti vakashandisa mangona vauya nekapushing tray kana nezvimapoto uye tsoko iyi muri kuiona here iri kunzi iri kupota ichinoka pamukova ah, mari akashaika kumbari akachida kuenda kumusha ndopakati tabirwa mari yavamba yemukando saka kuitsa iyo ari kuti hanzi Padhoo pari kunokwa tinozwa padhoo pechinokwa pechiti azi ndiri kuona tsoko ini ndinobuda tsoko iye handioni ambofungidzira kuti pamwe pane zviri kuitika sezvo ini ndinomboswera ndiri kumabasa kwangu kungozwa pakati peusiku penozouya pane noko tikafunga pane zvaari kuita munhu pane zvaari kuita but akazoona ngatifambe kana pamusoro pemarata kungozwa zviro zvinonge zvichingofamba pamusoro pemarata. Tavanzwa musharukwa vari kutaura nemuromo wavo kuti amai vakabirwa mari muMbare vari kutsigira umbavha. E, sekuudzwa kwavakaita kuti ndabirwa mari asi tazoona voshamisika vobata muromo amai vakupupura vega pachena kuti handina kubirwa mari ndakashandisa. E, amai mune, mune chokwadi here kuti toda kuti mubatsirwe nemhuri ne, yezimbabwe mune chokwadi here chekuti mari makabirwa mumbare kana kuti mari mune zvimwe zvamakaishandisa mushure mekunge mawirwa nerimwe dambudziko? Aiwa ichokwadi ichocho izvozvi ndakuda chokwadi chokwadi chaicho mari inini ndakashandisa asi baba havazvizive mashandisiro andakaita mari mari ndakashandisa mari ini ndakashandisa ndichienda ndichiendesa kumusha kwedu zvisingazikanwi nababa. Tazowana nguva zvakare yekusvika padare paSekuru Madzangwe tichikurukura nehama idzo vananyakubirwa mari vananyakubirwa mari e, taenda ikoko nehama vananyakuba mari kuti vaende kunosunungurwa vachibatsirwa saka pari zvino ndichakuendesai Pane hama dzakavharwa mari muna December, mari yemukando. Tinzwe mashoko awo. Makadii vana mai nababa? Nofara. E, mungatitsanangurirawo here kuti ndechipi chiitiko e, chadzudza chaita kuti muzosvika pakutsvaga sekuru kuya kuzotsvaga rubatsiro kunoku? Tichitanga nemamai vari pakati. Kunetsa kwaita ndekwekuti taifanira kunge takasheyana mari yedu muna December, but nyaya yekuti mumwe wedu aingotiza tiza nemari yataifanira kusheyana, but takazoita kuti tikwanise kusheyana patikamuwana. Sekuru vakatibatsira kubva vatipa zvavakatipa, saka mumwe wedu ataifanira kusheya naye mari vazotibata akati pane zvekundinetsa kumba, tsoko iri kundinokera, saka ndauya nemari kuti tikwanise kuita sei kudzosera mari iyoyo yandikanga ndakatora. E, baba, chiitiko chetsoko makachinzwa here? Ya, chiitiko chetsoko ndakachinzwa. Ndakatotanga kunzwa nemurume wacho, ndiye akatotanga kuuya achitaura kuti pane zvamaitirana kumba kwangu kune kakusagadzikana kwako. Saka isu taiziva mafambiro ataa takaita, tikati ah, munogona kana musina kugadzika munogona kutenderera munzwa kuti ndezvipi, pamwe ndezvemusha menyu, kusvika vazotanga zotibata navamwe kuti aiwa, patiri kufamba inyaya yemukando wamaita. Isu taiziva kuti atabva edu kwasekuru, ndosaka tazouya nawo kuno. E, tichienda pana mai vekugumisira, e, makatora nguva yakareba sei muchinetsana nawo nyaya yemari vasati vadzosa, kuti zvakazokupai shungu dzekuti muzosvika pakutsvaga sekuru kuti mutsvage rubatsiro? Taida kutosheyana mari yedu muna December. Iyo December iyo havana kuwanika. January ndipainzi vari kumusha, saka pavakazodzoka February ndipo vakauya vakuti vakunetseka netsoko. Wechinhoi, aiwa mupwere, kuno mauya, mauya muri wangasiko? Tauya tiri vatatu, takambouya tiri vatatu, e, tine nyaya yedu yemukando wedu ataita, umwe wedu ataita naye mazuva kuti tichipanana zvinhu sekutaurirana, kukuwirana kwati atakaita, haana kuzobatika, abva atanga kunzvenga nzvenga kusvika tazotsika kuno tiri vatatu. Ndobva matigadzira, makatigadzirira mukati kana pane zvakaitika, e, hapatori mazuva muchanzwa zvinoitika ikoko. Saka ndo zvaita kuti tidzoke panapa nhasi. Tazodzoka tiri 5, asi wechi 5 hake haangasisiri mumukando wacho, anga ari mukando mudzimai. Ndau kuno mamuwana tere, akatora pfuma wekutiza nepfuma kuenda nayo kuno, mauya nayo here? Akauya naye sekuru, unofunga anozvidairira ari pano. Ndau unonga andisumira anaro ndara ndakakupaiwa pwere, ndikati chiendai munoita rone riro, nasi mamuwana ndiro? Ya, tamuwana ndiro. Kaje kaje chero kunotiazerepo uyo ngauya asumuka abate tsvimbo yasekuru yachangamire. Ndau unowauya nemashereni wakanoatadzirana nawo mwanangu. Honga sekuru. Ndini madzangwe, ndakariita rese. Wauya pamukova, ndikati aiwa, ramandisuma mwanangu, chiendai munosangana nepfuma yenyu, anouya. Azopupura pachena murandakadzi akati, "Ndini sekuru ndauya, ndakaba mari, ndini ndauya nyakuba mari, ndini ndauya, ndiri pano, ndauya nemari yevaridzi, regai ndivadzorere, ndisunungurei." Apo taona achibatsirwa. Ndinotenda nenguva yenyu, muwane zuva rakanaka. Goodbye.